Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Spokesperson waMnangagwa obuda achiseka advocate Nelson Chamisa. It's like ari kushoropodza kunamata. Hameno kuti utsinyere kana kuti chii. Tanga nekulike this video kutira kuti vanhu vacho vaboikane. Ndatodzoka nhasi pakashata musi wa 30 kudai so. Ndikuona nyaya iri kubudiswa nava George Charamba vari kuti meanwhile your much reverend prophet Chamisa is seeing things in the spirit, talking to God and eating from the heavenly table while you wait for him to bring food to your tables. Muchasvinura ndo nyaya iri kutaurwa panapa navacharamba. Nyaya iripo vanga vaona mashoko angataurwa navachamisa achinzi new leaders for Zimbabwe. Zimbabwe is under rebirth and construction in the spiritual realm. The shift is almost complete. Zimbabwe will change in no time and its leaders will work in unison and a form of a united front. The country will grow fast, the economy will grow strong, development will be everywhere, not for specific regions. Zimbabwe shall be a country devoid of unhealthy slogans, useless of profitless partisan rallies, political fights and political stalemates. A country where corruption is shunned and not tolerated. A country with a lean and mean progressive leadership. A country with leaders who are hooked up to each other. A country where citizens are respected, protected, heard and supported by government. A country with leaders who hear from God. I declare Zimbabwe a nation of peace, hospitality, freedom, politeness and prosperity. #new down God is in it. Ndo mashoko ari kutaurwa achinzi kuchange kusisina zvekuti corruption chinyika inenge singatola kuti corruption Charamba batobuda chitoti ari kutotaura naMwari zvake. Kureva kuti ivo pachavo vanotobhiliva kuti corruption haiperi. Totati ndichedu chinhu. But Chamisa ari kuona a different Zimbabwe. Charamba ari kutoti aiwa ari kupenga ari kurota. The prophet atotaura zvake naMwari. Unofunga kuti achakugira chikafu mumba nyaya yachitodya pamatabhles ekuheaven. Amen. Munoona sei nyaya guys? Tell me what you think in the comment section. Tichionesana tichipinda mushoko. Nhasi maZimbabweans vari kuita kupopota about nyaya yemurume George. Vari kuti inayo George zvinenewe izvozvo. Kuti munhu ataura zvinenge zvinenewe. Zvinenewe chazvo. Kuhakira pese kungenhata. Kuhakira pese chowachowadi. Mwari kuti declarations and all. Mwari kuti Zig has suffered a stillbirth. Palm trees are waiting. Economy has refused to take off. All wheels are off and what remains is a clown with a big head and small body in State House. maZimbabwe zinasakatsamwa mai zvangu inowanza papa Zig riri kunetsa iwa busy attacking Chamisa mati madii zvenyu chimwe nyoni Chamisa inini Chamisa this Chamisa that Chamisa as if ndiye ari kutonga as if ndiye ari leader opposition ariko ana Chabangu nanangube vanotanga vakutotya ana Chabangu these guys aya Chaba kuti mbusheti unkutozinga vakanoti Chamisa vanoti chi ameno kana kuti kutomushanda kusvika ameno because kunoona ndobhadharwa kuti vatinyatsomupedza career yacho zvimwe kuti prophets and heavenly table deliver things on earth. We embrace the prophets and Zimbabwe is set for a reset. Hallelujah. Ndo mashoko anotaura nemumwe wangunzi tichasvinura patakaona roti namuvhunga nedizil pachinhoi ZPF team. Haya vanhu vachita kufumura zvimwe zvinhu zvacho because mufungodza kuti muri kuda kuataka vanhu veZimbabwe vanenge vachikuziva. Mwari kuti never support your tweets but this one makes sense. I think the guy thinks he is in heaven. Oh, alright. Munhu wakutosapota zanu. Kumanaimba pakashata Mwari kuti chiedza achifambidzane nerima. Hamunganzwisise izvi kana muri vahedheni baba. Pakaipa. Aiwa zvichiedza ndichiedza nerima. Hamungazvinzwa kana muri vahedheni. Ai wajara ngomwadoro. Wajara ndizikuita senda kuti mwadoro. Wajara kuruwa zvinodhaka zvimwe zvazvo. Wesa wakomana vakazvafana for example kuti uri munhu wekuti unototengesa zvinodhaka kune vapfana vechidiki vaiva. Haumbokwanisa kunzwisisa zvekuva nemwoyo wakanaka. Because iwe unongotoziva kuti iwe kuti utonzi utenda zvinhu zvofa kugara neutsinye. These guys are kutoenda kunotrain utsinye. Kuti anozvarwa neutsinye hwake uri natural. Obatonzi anoshandika naye. But anoshandika naye udarwa.
ani vanotrainwa kuwedzerwa utsinye chaiwo utsinye hwakazvara nowoshoma iwe yakuno ndoshanda nesu saka mwari kuti chero nemi muchaziva kuti kudenga kuna Mwari. History makaverenga kuti kwaiva nana Hitler, Bible zvekare riri kuyeuchidzai kuti kwaiva nana Faro, zvamurangagwa wako hazviperi zvakanaka. Ino ndoimwe nyaya irikutaurwa nevanhu padapa. Mumwe ari kubuda ari kuti haiwa uyo hamuna zera naye, tambe nevezera renyu. Ndozviri kutaurwawo nemumwe. Guys, you guys, mimi vanhu venhengerekeni, tambe nevezera renyu. Zivai zera, so zivai ma-age mates kuti haiwa ndo vedu ava, kwete kutambira kuna Chamisa. Handiti mumwe ari kuti ndo zvega kazvamunogona kutiudza ko imi iri kungooma kamiti iwe kune maziga ari kungodonha kuti tek naChamisa. Hakunanaka. Mumwe ari kuti anoenda namadungwe chete, havari tu havo kuheaven. Mumwe wakutaura kuti Chamisa namadungwe kuheaven. It's not like that. Even vaZimbabweans ndakutadza ino makutotora madungwe motomisa musema, because you know I think it's disrespectful to mention Chamisa madungwe musame sentence. Hayo hatizvidi. Guys, what do you think about this thing zvinoitwa nevanhu? Haina ipapo ndandizvifarira. Handiti mwari kuti only non-believers deny God, but the beauty of him, God is that he surely shows up and rescues his own. He blesses his and curses those against him. Let's wait and see. Let's watch and let watch the space. Kachitaurwa leno pastor so watch the space. Pose wanga moke Mwari. Unogo kwako moka Mwari wangu mana. Haine nangu ndukunonge makomoka. Mumuna katara nezva Mwari makutomoka. Zvimwe zvese kamunoningina but kumoka Mwari. Ayo maenderera. Kuti Chamisa has a vision for his country. Ko imi mondi munei ana musoro bhangu, it's a matter of time chete, muchamhanya zvenyu. Ainyanya yekumhanya kugara taurwa vakatonzi mapassport munawo but muchatadza kuwashandisa. Yazepa chakanaka but muchatadza kusvika kuti vavada kutira kutiza ka unokutomhanya netsoka. Guys, that's why these guys are vanotomakira kunzi aidamira zvigori vatogara chitoziva kuti but why the government of the day just deliver on the mandate they gave themselves, working social services, electricity, watering palm trees, paying living wages to civil servants, creating opportunities for all the conducive environment for investors. Look at Unilever now. Pakaipa imi hurumende yaise mungatomboiudza zvine musoro. Avatodi kunzwa zvine musoro. Vadatonzwa nyaya idzodzo kuti tinotaurawo zvinhu zvisina. Because imagine kuti spokesperson, whole spokesperson anotomirira kuti ndiye ari kumirira mutungamiriri wenyika, anobuda achitaura zvinhu zvakadaro kuti ari kuseka kuti munhu ari kutodyikana nengerekeni. Imagine mumatarisa kuti munotarisa kuti mupotaurawo zvimwe zvine musoro nevanhu vakaita seivavo. Amen. Pamwe musoro wacho unosiyana. Tsoka pacho zonzi musoro bango. Mwari kuti mudhara wekuri aya mukadzi akamuzvarira vana apa, akamuzora edzi ukashaya ma-ARV wangofana neimbwa. Ayeye kuzonzi akauraya mukadzi nemumanhingirikeni iye handizive, but ndozvimwe zvinotaurwa nevanhu in the comment section, but ina handizive. Mwari kuti all I see is a lot of positivities in why Chamisa wrote and negativity in your response to his right, which leaves me confused. Perhaps I may be a little lost because I don't know what much Shenura means. But December unenge wonzwa nekumhanya, it's not about Xmas, but Zimbabwe this coming December ucha tsinzinya kuita kusvina musodzi. I don't know what. Zimbabwe ndozva iri guys. As for me, handichadi kuti nyaya idzo zvichadzidi kudzidziswa pano kana mabata mazongo dzinyaya chedi kudzinzwa pano zvozi December kune chakati muchamhanya pakadzonzi August pari kuya sadhaka zvine zvanopera pakatomutanga pachitonzi June 30 June sadhaka ichingopinda chete 30 June zvotoka panzi kuti election kapo panzi imi mwakuproposa December muchamhanya zvenyu. I don't know. Tine takamirira kuti tione kuti kunenge kuchimhanyiswa handiti ikopozi zvimwe zvacho futi topedzera isusu takutanga ndisu tichigadzira nyaya dzacho chotanga pamwe ndisu tichinyembera vanhu but ndozvimwe zvinhu zvichitaurwa nevanhu tandiita nova beni pamwe ndo inhingirikini yekuwana hope iri kugadzirwa. Amen. Mwari kuti but akavavhotera nemiriyoni yevanhu, iwe
pachako kana konzo rekumba kwako ari kuvhotera. Alright, mwari kuti mudhara miti yaoma. You are in government to change people's lives, not to mock opposition leaders. Ndo zvimwe zvinhu zvinezvipo. I don't know kuti vanofunga sei. Vanofunga nematumba komana and ndikutokutarira kuti munhu angagwezi busy creating a family dynasty. What are you doing about it? Ngaiteko. Ngaiteko. Kutera wonga andone urati kuri kuti dai pasina kuzunza komana vanozongopuwa tumaroots tumarelative. In real life ndo vatinoti zvinamira. Yes, zvinamira. Chiname hana chanenge chingina chingotera mwari kuti mwakazosvinura ndiwe nai George. I'm sure you all want a Zimbabwe like him. All right, mwari kuti when we see this kind of tweets from you, we know that God is at work. Remember how H.E. hardened Pharaohs. He had before intervening. The rest is history. All right. Okay. Amen. That's what my got to show what I don't know. Tikana zvakudai sotozoti mwari vari pabasa nekuti Faro aitomboomeswa musoro aitoomeseswa musoro vanhu vakungokotaka these days zvatobho kuti bhaibheri harichadhure kutenga. Mwari kuti our government has grossly failed to deliver food on the table. They are obsessed with looting and self-enrichment. Better to focus on prayer. Okay, I would rather be with God than with thieves and murderers of some PF. Yeah, I got idea of some people. So I'm not to it's better today waiting for Chamisa to get into office than to feed on a ZANU PF table of corrupt and drinking from there through of abomination. One thing I love about Nelson Chamisa is even akango isakado patukita pake vanhu ndiyatanga kucomment kana akangoti hello pandanga totora zvinhu zvinemusoro ipapo panhu pacho cause but these guys chero vakanyora maparagraph akatoemploywa kwezvo vanotuma office tikoka unotoziva neteam yana niki vanenge vachibika mapropaganda ma offices avo vanotoziva kuti kundu office kwaningi achibika zvimaniki zvakachingumuka kusiyana totanga gara zvawo muoffices vaitaura kuti tasodai nhasi takadai mangwana tikuzodai so but hapana unondaira zvine musoro but Chamisa achingodai so vanhu vanobatanga kutonekena. I still remember mumusi akatotaura something vanhu batanga kuti please nhasi masirira vhesi tikutoda vhesi kuti ivava vanhu vacho varambetese vachizoteswa. Ndosaka daita tozotaura kuti most of the times kana uchangosvika panapa like this video kuitira kuti anoningirikini vaboy kande because ndozvavanotongoda kuitwa. Vanozoramba vachitacha so vanhu vese mubva vatanga vaprova wrong kuti muri kupenga because imimi hapana kana zvamaitwa makutongoataka munhu. Those like zvikuitika ipapa ungoataka munhu for no reason asina zvakuita. Mwari kuti so you agree that people do not have food on their table. What is your mafia leader doing to provide people with food? Amushinure wakafa iwe atogoisa own score ipapa pakada kutarisa atotaura kuti hanzi hakuna munhu achakuigira chikafu mumba mako patable. So they know kuti vanhu vanotambura, they know kuti vanhu havana chikafu. Most of the time, but in just spokesperson, most of the times unotofungidzira kuti pamwe anenge achitofunga kuti vanhu vakaguta kai. But they know. Anyway, maybe it's because they don't care, but varume vavaenda tovatadza. Mwari kuti at least he preaches peace and practices the 10 commandments. George prefers violence, Latin and porn. What I Zimbabwe is case to have presidential advisors such as yourself, Nikki, and that ugly doctor. People are very angry. As you say, cases never cheated. Now, woman, kuti amudi here kuti ngirina pamuno amudana kunoko opoza ifuti for sure. Mwari how so stupid and you and your leader who didn't know about who is the creator of us and all things. Even your leader Satan knows that there is God, the creator. One day
you will meet the creator on the judgment, on the second coming of Jesus Christ. Satanic, you know, bakashata vatsamwa manje. Amen. Mainzwa shoko rataurwa because people are very angry of this whole thing. Ungataura zvinhu zvakadaro iwo nigirikini George. Umwari kuti zvakanaka sei vasina kutendawo vachiri kunigirikina. You know, vamwanzi benzi rakati mwari hakuna handiti. Those was zvitaurwa nevanhu panapa. But muri Zimbabwe I've tried my level best kuti ndiunganidze ndikukwanise kuchiframe chinhu ichi munyatsonzwisisa ndichikunzwisisa izvi kutaurwa neatanga nyaya yacho. Zvatangira kuna Advocate Nelson Chamisa ndivataura nezvo zvemashoko avanga vataura. Uyu Ngirikini George Charamba ndobva criticizer and vaZimbabweans vapindira nyaya yacho. Now ndakusira kwamuri kuti mupindirewo futi. But tanga like this video, comment uchindiudzawo inini nyaya iyi kuti unoiona sei.